paita prophecy yasengezo Tshabangu panapa yatangovhukunura tikasangana nayo. Vamwe vari kubuda, vamwe vari kuti pidigori waenda, asi panapa pane zviprofita zvakapiwa kumashure uku zvatiri kuona kunge zviri kuita kakuno make sense pamusoro pasengezo Tshabangu. Musi wa 15 December 2023 pane chiprofita chakabudiswa nemuprofita uyu anoitwa Obed Chafamukanaira achiti, good morning Mr. Tshabangu, God will never remain quiet, recall innocent people and make them jobless. Do you know cancer? It's a very dangerous disease. Stop spreading like cancer. So vanhu havana kuzviona kunge zvaimeka sense kana kunge zvanga zvine musoro panguva yacho iyoyo, asi panguva ino zvakuita zvichinomeka sense nekudawo kwechiitiko chiri kuitika chamuri kungoona kuti hey, zvinhu zvacho izvi hazvina kana kutombomera mushe. Pari kutoitika zvinhu zvinoshamisa, hama dzadiwa, pari kutoitika zvinhu zvinoshamisa, zvinotyisa kwazvo. Now kune imwe zvekare yakazobudiswa musi wa 21 December apo pakabudiswa list remaprophecies akawanda, ayo maprophecies akabudiswa ari 20 panguva imwe chete. Vasengezo Tshabangu vakanga vari yechi 20 yacho pakanzi Tshabangu to join others in political dustbin. Ndo mamwe mashoko akabuda pazviprofita izvozvo zvakanga zvakalistwa zvakawanda, asi tiri kungoona kuti zvakakosha kuti tingodhila neizvozvo zviri paground izvi. Zvimwewo tinozoona nekufamba kwenguva kana zvichinge zvazozadzikiswa, but tangoti tingouya panapa tichingoonesana kuti kune zvimwe zviprofita zvekutanga zviri kuzadziswa pamusoro pemurume iye anonzi Sengezo Tshabangu, kuitira kuti vanhu veruzhinji musazovhunduke kuti chii chingange chiri kutora nzvimbo kana kuti chiri kuitika. Munozviziva kuti panapa hatife takadisappointa tinogara tichiuya nenyaya idzi. Kusazivawo hama dzadiwa kuti muri kuionawo sei nyaya iyi iri kutenderera, because zvazara kwese kwese kuti mukomana iko zvinezvi ari pama1 nenyaya yemuchetura wakaisirwa.